Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Pano paZim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri kugarawo munomu munyika yeSouth Africa, saka pandakauyawo kuno ndakabva ndazojoinana neshamwari dzangu because ndakangosvikirawo mumaoko eshamwari dzangu. Saka pandainge ndichiri kuzimu pose pavaiuya vachirakidzira kuti kuno kuJoni vainge vachishanda mabasa akanaka, ndainge ndisina kuziva kuti mabasa avo avainge vachiita vainge vachishanda mabasa ekupasa dzimba dzevanhu vachiita zvekuba. Saka by the time pandakazounganidzawo mari ndichizouyawo kunoku kuJoni ndichizotanga kugara navo, ndo pandakazoona kuti vanhu ava vanoita zvekuba. Kunyange zuva rekutanga ndichitangawo kunoba ndainge ndisingatozivi kuti tainge tichienda kunoba, so vakangonditi ngatibudei shamwari apa hwainge huri usiku. Ndokubva tatopinda mune imwe motikari tikabva tatoenda kune imwe nzvimbo, ndikatongonzi ndinge ndichisara mumotikari ivo ndokubva vatojamba jerawo repamwe pamba, ndokubva vatopinda pamba paya. Pavakabuda vakatobuda vachimhanya, umwe neumwe ainge akabata chaainge akabata. Umwe ndiye ainge akabata TV, umwe akabata microwave, umwe akabata bhegi rainge rakazara hembe. Saka ndo yakazotova sisitemu yedu iyoyo yekuti tainge tofamba kunyange hembe chaidzo taitonanura hembe dziya dzinenge dziri pawaya, then tobva tatoenda tobva tanotengesa. Zvino zvakazoitika nerimwe gore mukoma, ndakazoti ndasvika pamwe pamba but mainge muri mulocation imomo, saka ndakabva ndaona kuti pairakidza kuti vanhu vepo vaiti paya pakunorara vaingoisa mafoni avo pasi pemapilo, because ndakati ndadongorera ndokubva ndanzwa kuti mafoni mamwe ainge achivhaibrate achirakidza kuti ainge ari pedosa nehwindo. Saka ndakabva ndazotanga manje kutsemura hwindo riya zvishoma nezvishoma ndichiitira kuti ivo vainge varire mukati vasanzwa kana anything. Ndakati ndabvisa hwindo riya ndokubva ndazopinza ruoko rwangu, chandainge ndisina kuziva ndechekuti pose pandainge ndichiita mabasa angu awa vanhu vainge vatomuka. Saka murume wacho ainge akanditaimira ndokubva azotora sando. Ndichinanavira paya ndopandakabva ndanzwa zipain. Murume uya ainge andirova nesando kuti ndinge ndichiridza mhere zvainge zvisingaiti. Ndakangobuda popamba paya ndichingoyuwira nepain, ndokubva ndadzokera kumotikari kwainge kuine vamwe vangu. Saka vakabva vazondiendesa kuchipatara. Ndikabva ndatombogara muchipatara kwemaweeks akati 1 day because sando iya paakandirova yainge yakandivhuna mabhonzo emusvikunwe umo. Saka ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibviswa zvimwe zvigunwe, saka kuruoko rwangu rwekurudyi handitorina zvigunwe zviviri. Saka right now ndine munhu wangu uyo wandinofambidzana naye, saka iye anogara achingondibvunza kuti ko zvimwe zvigunwe zviviri zvakaendepi. Ininiwo ndakangomunyepera ndikamuti ndakakuvara kubasa, but she does not believe me. Saka handizivi kuti ndinomuudza here, zvinoita here kuti ndingamuudza here kuti iniwo pandakapinda muSouth Africa ndakamboitawo zveumbavha ndikabva ndazorohwa nesando, kana kuti ndongoramba ndichingomunyepera kuti ndakakuvara ndiri kubasa. Makore ose awa ndaiti kana ndikapinda mumarelationship nevamwe vandaifambidzana navo ndaisiudzawo musikana wandinenge ndichidanana naye chokwadi kuti ndainge ndimbori mbavha. Saka ndaizoona kuti munhu uya mushure mekunge ndamuudza chokwadi changu, munhu uya aibva azongotanga kungondishainira, kungotanga kungondi-ignore. So ndopandakazotoona kutoti chokwadi hachibhadhare. Ndikabva ndangotangawo kungonyeperawo vakadzi vandinenge ndichifambidzana navo kuti ndakakuvara kubasa. But uyu manje anongoramba achingondibvunza kuti ko chii chakaitika kuruoko rwangu, ende inini ndinogara ndakatongopfeka gloves ndisingadi kuti vanhu vange vachiona kuti handina zvigunwe zvakakwana.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ei zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndoudza here munhu wandiri kudanana naye chokwadi because ari kuramba achingondibvunza. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano padare renyu, ndiri kutsvagawo munhu anokwanisa kundibatsira. Pandakaenda kumusha after ndasangana neumwe mukomana uyo wandakasangana naye pafacebook, saka ini nemukomana uyu takazotanga kudanana. Dzimwe nguva ndaenda kumba kwake kusleep over, iyewo achiuya kumba kwangu kuma-sleep over. Saka zvino ndakazoti ndaenda kumba kwake kusleep over, ndo pandakazomubira chipfeko chake chemukati, akachitsvaka chipfeko chake chemukati. Iniwo ndichingoti hapana kana zvandainge ndichimboziva, ndainge ndisina kana kumbochitora, apa ndini ndainge ndiinacho. Saka ndakazoenda kumusha, mainge muri muna January. Saka pandakaenda kumusha ndainge ndiinacho, ndokubva ndazoenda kumba kwevamwe gogo. Gogo ava vakazotofa, saka gogo ava vakabva vazondigadzirira mishonga yekuti uyu mukomana uyu ange achizondida uye asazombofa akandichita, because ndainge ndava kudawo kupinda mumarriage, ndainge ndaneta nemujolo. Saka gogo vaya vakati vapedza kundigadzirira mishonga iya ndokubva vazondipa. Usiku hwacho ihwohwo ndo patakazonzwa zvichinzi gogo vaya vainge vashaika. Ivo gogo ava zvinonzi vakarohwa nezvinhu, so gogo ava mukoma vakazoti vavigwa. Ndo pandakabva ndazovarota manje gogo vaya vachindiblema inini, vainge vakanditsamwira ende vachiti iwewe ndiwe wandiurayisa. Ndakabva ndazovabvunza gogo ivavo ndikati ko ndakuurayisai sei? Vakabva vandiudza ivo kuti vamwene vangu amai vemukomana uyu wandiri kudanana naye hanzi ivo muroyi, saka vakatogara vagadzira mwana wavo. Saka hanzi vakazoshanyirwa navamwene vangu ndokubva vazotanga kurwidzana usiku ihwohwo hwacho hwavazoshaika. So vakabva vazokurirwa masimba navamwene vangu, vakabva vazoroveswa nezvinhu zvavamwene vangu. Saka gogo ava ndakavarota kwemazuva akati wandei. Even pandakazodzoka zvekare kunoku kuSouth Africa ndaingoramba ndichingovarota gogo vaya. So ndakazoti ndava kunoko manje ndo pandakazonzwa mukomana wangu achiti vamwene vangu vainge vachida kutaura neni. Ndikati kazowakavaudza? Akatoti iniwo handitozivi kuti vakazvisiva sei kuti ndiri kudanana newe. Ndikabva ndati it is fine, ndipe manumbers avo. So mukoma inini ndisati ndatombotaura navo ndainge ndangosevha mafone numbers avo. Ndakatoshamisika ndava kutoona kutoti painge patova nemeseji iyo yakabva kuna vamwene vangu. Ndikabva ndatobvunza munhu wangu ndikati iwe kasi watovapa manumbers angu here? Akati no, iwe handi ndiwe wandapa mafone numbers avo here kuti iwe unge uchizovatanga. So kuti nditi vakawana kupi mafone numbers angu handitombozivi. Saka vakabva vazototaura neni vakabva vati naikomuroora ko uchauya kuno rinhiko because takakumirira. So usiku hwacho ihwohwo ndine hope dzandakazorota kubva musi iwoyo kusvika pari zvino ndinongoramba tichingorota hope idzodzo. Saka ndakarota vamwene vangu vainge vakagara kudaro, vainge vakaunganirwa nezvimwe zvivana, but zvivana izvi zvainge zvakaita kunge zvivana but zvakaita kunge zvidhara. Saka vamwene vangu vainge vakatobuditsa mazamu avo, zvivana zviya zvakaita line, chimwe nechimwe chichiuya kuzovayamwa. Saka pavakandiona manje ndichipinda pagate vakabva vati muroora wagona wauya, ini ndaneta nekuramba ndichingoyamwisa zvinhu izvi. Saka iniwo ndakabva ndatosvika paya ndokubva ndatogara padhuze navo. Vakabva vanditi ndinge ndichiburitsawo mazamu angu panze, vakanditi ndinge ndichiyamwisa zvinhu zviya. Then zvinhu zviya zvikabva zvatanga kundiyamwa ende zvikabva zvatotanga kutofara because ndainge ndisingaburitsi mukaka but ndainge ndichiburitsa ropa. Saka vamwene vakabva vati unofanira kuti unge uchikasika kuita pamuviri otherwise zvichakuyamwa ropa rose. So pandakamuka mukoma chakatondivhundutsa ndechekuti ndakabva ndatoona kutoti
ndainge ndichitonzwa minyatso yangu ichiita kupisa kuita sekunge munhu ainge arara usiku hwose achiyamwiwa. Saka kubva musi iwoyo kusvika pari zvino ndohope dzandinongoramba ndichingorota. Apa vamwene vangu vari kundipa puresha yekuti ndinge ndichiitira mwana wavo mwana, ndinge ndichimusvarira. Apa vari kuti ndikuda kuti unge uchiuya kunoko. So ndinotya kuti vamwene vangu vanenge vari kuda kutondijoinisa zvehuroyi, ende ndiri kutsvakawo maprofita anokwanisa kundibatsira, because mulocation macho matinogara pane vamwe madzimai avo vandakangosangana navo. Saka madzimai ava kuti ndinge ndichizosangana navo ndainge ndaperekedzawo imwe shamwari yangu. Saka iye ane kamwana kake kachechi, saka mwana wacho akangotanga kurwara. Hamena kuti inhova here kana kuti chii chakaitika. Takazoti taenda manje pane pamwe pamba tichida kuti mwana wacho ange achizobatsirwa. Saka iniwo ndainge ndirimowo mudare muya ndo pavakabva vazoita sekunge vainge vabatwa nemweya, vakabva vazoti ndinge ndichiswedera pedo navo. Pavakandibata vakabva vawira pasi ndokubva vazomuka zvekare, vakabva vati mune nyora imi dzamakatemererwa, nyora idzi makadzitemererwa navamwene venyu, but nyora idzi hatisati dzakwana, because muri kufanira kuti munge muchiva padhuze navo kuti vange vachikwanisa kuzopedzisa kukutemererai nyora idzodzo. Saka ipapapa manje muri kufanira kuti munge muchidzokera kumusha, ende kana mukangogara maenda kumusha kwemurume wenyu, zivai kuti munenge matova muroyi, ndokutotanga kutoroya kwamuchaita. Vamwene venyu imi vane zvikwambo zvinokwanisa kukwana bhazi, zvikwambo zvacho zvakawandisa. Saka vari kuda kuti vange vachizokamurirai zvimwe zvacho. Ndokusaka uyu murume wenyu uyu akatora nguva yakareba asati wana munhu wekuti anokwanisa kupinda naye mumarriage, nekuti vasikana avo vaaiwanzokudanana navo, vasikana ivavo midzimu yekwavo yairamba kuti inge ichikonekta navamwene venyu, nekuti vamwene venyu muroyi. Munoti chii nazvo nhai madzimai? Saka neniwo ndakabva ndatongoshaya kuti ndoita sei. Madzimai vaya vakabva vazondipa minamato, but pavakandipa minamato iya ndakabva ndaona kuti minamato yavo inoratidza kuti inotokurirwa, because vamwene vangu ndakangoramba ndichingovarota. Ndikazodzokera kwavari madzimai vaya vakabva vanditi ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka umwe muprofita, kana kuri kunzi ndikawana muprofita wenguo tsvuku ndiye anokwanisa kundibatsira, ndobva ndaitirwa go back to sender. Saka ivo vakazonditsvakira umwe zvekare. Saka uya wavakanditsvakira anodhura, because akabva atoti anoda mari since iye asingandizivi. So mukoma ndiyowo nyaya yangu iyi yandiinayo. Kana kuri kunziwo kune vanokwanisa kundibatsirawo, please ndibatsireiwo, because boyfriend yangu iri kuti tiri kufanira kuti tinge tichidzokera kumusha. Iye akati kana tikasadzokera kumusha end of July, then pana September tiri kufanira kuti tinge tichitoenda kumusha no matter what. Saka ndinotya kuti kana ndikagara ndadzokera kumusha zvinoreva kuti ndinenge ndava muroyi, handiri kuti ndinge ndichizova muroyi ini. Please ndibatsireiwo, ndapota, mhuri yeZimbabwe. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kumubatsirawo mwanasikana uyu mucomment section. Hei pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndauyawo pano padare renyu kuti ndinge ndichizongokuudzaiwo nyaya yangu, iconfession yangu yandisina kumbogara ndakaudza kana ane zvake. Kunyange pandakatendeuka ndakangotendeuka, but handina kukonfesa. Asi kurudziro yangu ndeyekuti munamato une simba, dai vanhu vadzidzira kunamata. Iniwo zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekudai ndainge ndatovawo nemakore ndichingotambudzika ndiri muno muJoni, ende ndine vamwe bamukuru vangu avo vaingogara vachinditi vainge vachida kundiona apa, vainge vachembera vachiti dai wakwanisa kuuya kuno, wakwanisa kuuya kuzondiona ndichiri kukwanisa kutaura newe, nekuti ndine makomborero angu avo andikuda kuzokupa, but nekudawo kwekuti ndainge ndichitambudzika kubva zvandainge ndakauya kuno kuJoni, ndainge ndisingakwanisi kuti paya patinodzokera kumusha ndinge ndichizoendawo ikoko kwakavakira bamukuru, because kwainge
kutori nekamufambo. Asi ndakazoti ndadzokera kumusha manje baba ndopavakabva vazondimanikidza vakabva vati ndinge ndichienda kunoona mukoma wavo. Ndakati ndasvika kuya bamukuru vakabva vafara. Saka zvavakaita ndezvekuti usiku vakazoti ndiperekedze ndokubva tazoenda kumatanga. Saka takati tasvika kumatanga kuya mukoma vakabva vazotora ndove yemombe, vakabva vanditi ndinge ndichibata ndove iyaya yemombe, vakabva vati ndinge ndichifuratira danga ndokubva ndaita saizvozvo. Vakabva vati ndinge ndichikandira ndove iya makaremo mudanga muya, ndikabva ndaita sekudaro. Mukoma pakabva pazongosimuka chimwe chamupupuri chikabva chabuda mudanga muya, chikabva chauya chikabva chanditenderedza ndokubva tazodzokera zvedu. So patakazodzokera manje vakabva vazondipa mafuta, vakabva vanditi mafuta awa pandaizosvika kujoni ndaifanira kuti ndinge ndichizonomaisa mumafuta angu ekuzora. Ini handina kuziva kuti apa ndainge ndatorasirirwa urombwa hwavo because ivo vainge vava kuda kunova. Mukoma by the time pandakazosvika kumba ndopandakabva ndatoudzwa kutoti bamukuru vainge vashayika. Tikabva tadzokera zvekare ndokubva tazovachema bamukuru. Tichizobva kuya iniwo ndokubva ndazomhanya ndichiuya kunoko kuchoni. But mukoma ndokekutanga kangu kutoonawo chinhu chinonzi chikwambo because ndakati ndiri mubhazi ndakazongopepuka. Pandakapepuka ndakabva ndaona kuti kumberi kwangu kwainge kumire chimwe chimunhu chainge chichityisa sei. Chimunhu ichocho chichiratidza kuti chainge chitori chimunhu chainge chakafa, then chikabva chataura neni chikabva chandiudza kuti icho chainge chakandipiwa nabamukuru uye chainge chichida kundishandira. Mukoma ndakabva ndazozama kuti ndinge ndichichidzinga but chakabva chaseka chikabva chati haungandidzingika, handiti iwe wakatozora mafuta elaki, saka iwe watova wangu iniwo ndatova wako. Pandakasvika kunoko ndakabva ndaona kuti zveishuwa laki ndainge ndava naro pasina kana nguva. Mukoma ndainge ndatotenga motikari ende chikwambo ichi zvachaita ndezvekuti chaiti pamba apo patainge tichigara umwe noumwe uyo anenge aine kamari kake kaanenge akasevha, icho chikwambo ichocho chaitora vanhu vose vainge vachishanda pambapo pandainge ndichigara, ivo vainge voshandira ini each and every month end. Vanhu ava mukoma ndaitovarota umwe noumwe achitouya akabata mari iyo yaanenge atambira. Vose vaindipa mari dzavo, then mari dzavo idzo dzavanenge vachifungidzira kuti vanenge vachiri nadzo vaizotongora kutoti mari iyaya hapana kana zvainenge yamboshanda, ndo zvainge zvichiitika. Saka ndakaita mari mukoma ndokubva ndatangawo chikambani changu ndichingowana macontract. Asi pakazoti papera makore anokwana kuita 2 ndopandakabva ndazoudzwa nechimunhu chiya kuti icho chainge chava nenyota since chainge chandishandira kwemakorewo akati wandei chichindipa mari chikabva chati chainge chava kunzwa nyota. Ndikabva ndati ndokutengera chiiko, unoda drink here, unoda mvura here? Chikabva chati kwete, ini ndinotorarama neropa remunhu. Chakabva chazonditi chainge chichida amai vangu. Ndakachema mukoma but icho chakabva chandiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichichema nekuti chainge chichida kundipa pfuma pamusoro pepfuma iyo yachainge chandipa. Saka ndaifanira kuchekeresa amai vangu ndokubva ndachekeresa amai vangu. So 2 years again dzakati dzadarika chikabva chandiudza kuti icho chainge chichida kuti ndinge ndichichekeresa baba kana kuti hanzvadzi yangu. Ipapo ndopandakabva ndazoramba. Saka chaiti kana ndikaramba paya chaibva chandirova ndobva ndarwara. So at that time pandakanzwa kuti panapa ndarwara ndopandakabva ndazonanaira ndichienda pamba pevamwe vandaingonzwa vachingonzi elder vainge vachiita zveumakanika. Saka ndakananaira ndichienda kumba kwavo huri usiku. Apa icho chainge chisingatodi kuti ndinge ndichienda kuya but ndakazviudza kuti ndinge ndichitofa zvitori nani, handichadi kuti ndirambe ndichingochekeresa hama dzangu. Ndokubva ndasvika pamba paya ivo ndakatovaona vakatondimirira pagedhi. Ivo vakati hanzi vakangonzwa voisi rakavaudza kuti buda panze, chingomira panze pegedhi. Saka vainge vasingatonzwisisi kuti why voice iroro rainge ravati vange vachibuda panze. Saka pavakandiona ndichinanaira ndichiuya pamba pavo ndopavakabva vamhanya vakabva vazonditora ndokubva vazopinda neni mugedhi. Mukoma pandakangonopinda pagedhi repamba pavainge vachigara ndakaita
ndatora befu because chikwambo chiya chainge chakandiremedza icho chakabva chazokoniwa kupinda mugedhi ndikabva ndatopora. By the time patakazopinda mukati ndokubva vazotanga kundinamatira. Vakandinamatira mukoma ndikatodzwa kutoti panapa ndarikavha. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichigamuchira Jesu. Then vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndiini zvandainge ndichida kuvaudza here. Ndikabva ndaona kuti panapa handingambovaudzi chokwadi changu. Ndokubva ndangotanga kuchema ndikabva ndangogamuchira Ishe Jesu paya ndokutotanga kutonamata kwandakazoita. But chikwambo ichi chakaita nguva refu chichingonditambudza, but chakazotanga manje kuzongopera power, then chikabva chazongobva pandiri. Ende pari zvino chikwambo ichi chinogara mugomo because hachisati chasarudza uyo wachinoda kuti chinge chichizoshandidzana naye pane vehukama. Chikwambo ichi chiri kuramba chingotenderera mudzinza but hachisati chava neuyo wachinoshandidzana naye. Ininiwo ndinotoponeswa neminamato but secret iyi handina kana wandakamboudza. Even mukadzi wandigere naye haatombozvizivi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinongokurudzira vanhu kuti ngatinamatei. Ndakangopiwa mafuta nabanguru ndisingatozivi kutoti kutogamuchira kwandakaita mafuta iwayo ndainge ndatogamuchira urombwa hwavo. Yo